yakatanga ndiri form 3. Ndiri form 3 nandini mukomana wangu aenda kubasa, inini ndichiri kuchikoro. Saka mukomana uyu akazosvika panguva yekundiudza kuti inini bebi ndinonyatsokuda, kuti ndinyatsoziva kuti uyo unonyatsondida ndiitire mwana. Semunhu aiona kuti mukomana wake ari kushanda, ndakabva ndaita sei? Ndakabva ndabvuma. Pandabva ndimitisa, bva ndaenda kumba kwavo, ndakatizira kumba kwavo kushamba, ndokwanogara. Saka nditori mukombe kuenda kushamba, ndopandakaisira meseji mama vangu ndichivaudzwa kuti musanditsvage, ndaenda kumurume wangu. Baba vangu havapo, baba vangu vakashaya. Saka mama vangu ndaigara ndina mama vangu. Baba vangu vakashaya ndiri grade 2. Saka ndaigara namama vangu chete. Saka ndopandakavatekstira meseji iyoyo, bva ndatodzima foni, bva ndaenda kushamba kumurume wangu. Kumba kwavo ndaikuziva kozi ndaipota ndichasei ndichiendako ndiri musikana wake. Saka ndakatosvika zvakanaka, akatonditambira zvakanaka. Ndine nhumbu kudaro, takatogara dzinenge 3 months tinyatsogarisana zvakanaka. Ndopaakabva atanga kuchinja, akunonoka kuuya kumba murume wangu. Akuuya kana kuma 9, 10, iye munhu aimbosvika kumba kuma 6. Basa rake aiwanzopedza kuma 5, zvokuti kuma 6 anenge aita sei, anenge atosvika kumba. Iye anga kuuya kuma 9, 10 panguva idzodzo ndine nhumbu. I think nda kuma 7 months, 8 months, zvabva zvawedzera. Munhu achatouye kumba. Akuuya after kana 2 days kumba. Apa ndiri ndega, mari yachona futi dzimwe nguva anenge asina tombosiya, anenge dzimwe nguva nopa anosiya kana $5 oenda. Ndine chida chikafu, mba machona aisatenga grocery. Ndine paindipawo kana $2 ndopa ndaimhanya unotengawo tunhu tushomawo toti ndite sei ndidye. Zizona ndine nhumbu. Unoziva munhu ane nhumbu panguva iyo anenge aita sei, anenge achida kudya. Saka ndabva ndapona mwana wangu zvakanaka, but murume wangu pandakatopona anga asipo. Ndakatobetserwa nevanhu vaigara padhuze, and preparation panguva yacho pamba nezvinhu zvishoma. Pamwe vanhu ndo vakatozomhanya nonotenga mapamba, anga sitoripo. Akatomhanya notenga mapamba, ina nditori nepuhani ndoranga ndinaro, ndichitoti mwana wangu kana akasvara ndoraanotopfeka. Saka pandakatopona mwana wangu ndoraakatopfeka. Chari ndakatotengerwawo nemumwe munhu. Vamwe vachona ndovanyatsotoziva kuti ndivanani vakatenga izvi, but ndakawana rubatsiro panguva yachona. Murume wangu akatozouya, akatozokwanisa kufonerwa, akazouya after 2 days. Ndatokumba, ndatosunungurwa kuchipatara, ndatokumba nemwana wangu. Iye aiinspekta mukomana, ndopazvakabva zvaita wese. Kumba kwavo kwanga kune vakomana chete, saka aitarisa kuti mukomana. Mwana wangu paakaona kuti musikana, ipapo anga akutondituka, anga akusatongotaura neni zvakanaka. Zvaizvo zvekuti aingobuda achienda kwaanenge aenda, kwande ndisingatozive dzimwe nguva. Izvezvi apa anga akutonyatsobudisa mashoko, akutondituka. Saka zvinhu zvaindinetsa, but ndaingoshingirirawo semunhu wemukadzi, ndichiti zvinoita sei, zvinoita nani. Plus pachazoita mumwe mwana wechi2, pamwe anogona ita sei, anogona ita mukomana. Murume wangu akaita sei, akafara. Saka zvakazonyanya kuwedzera, anga akusatouya kumba murume wangu. Akuuya kana after 2 days. After 2 days dzachona ukamubvunza aikurova, kuita kunge ukumubvunza zvinhu siri zvausingafaniri kunge uchimubvunza. Achindirova kudaro, ndaishingirira, but ndaingochema ndiri ndega. Apa mari manje panguva iyi anga akusatosiya. Ndanga ndakutoita mapiece job ndine mwana wangu kumusana, ndichiwana tumari tokuti ndidye. Zvebonde taisatoziva chinhu chinonzi bonde. Iye aingoenda kwaanenge aenda. Nyangwe panga ndine nhumbu, aitonditi haagoni kurara nemunhu ane nhumbu. Saka panguva iyo futi ndakatonzwisisa
kuti pamwe chokwadi haagoniwo, but ndazvara pamba isina bonde, taisatomboita bonde. Iye aingoita zvake zvekuenda kunze kana kwe5 days chaidzo, odzoka ukamubvunza ndairohwa. Saka ndakazosvika pakuti rega ndese ndibate amai vangu ndivaudze kuti ndada kudzokawo kumba. Saka pandakavafonera vakatofara mama vangu, because ndanga ndane nguva ndisingatauri navo. Bva ndavaudza mama ndo magariro angu. Even hama dzachinapa dzaingouya zvinoti uyu hasi wedu, seyaita musikana. Vobva vasambogara stereki, vobva vaenda. Saka pandakabata amai vangu vakatofara. Ndobva vanditi mama ina hangu ndauda kuuya. Vakambonditi chimbouya ndose ungondiona wodzokera. Ungomuudza murume wako kuti zvonizvo uri kudzoka. Saka pandakaudza murume wangu akabva atonditi kana wakutoenda chibva watoenda usadzoke. Saka maitauriro akanyatsoitaka ainyatsotaura semunhu airevesa. Saka ndakatombodhileya kuti sei kuti ndiende kuna mai vangu. Ndobva ndavaudza mama rega ndimbogara ndozouya kana zvaita sei zvawedzera. Saka ndakamboshingirira futi after ndataura namama vangu. Ndobva ndaona kuti zvoita sei hapana pakuti hapana panchandikugarira. Murume uyu anga akuchitouya nemagirlfriends ake kumba. Pekutanga pane munhu anaingofungira kuti pamwe ari kuenda hamenuko, ari kuenda kumabasa. Aiuya nemagirlfriends ake ndirimo mumba, votokwirana ndakatarisa. Zvinova zvinhu zvaindirwadza, zvakatondirwadza kusvika pekupedzisira. Saka panguva iyoyo ndopandakabva ndafunga kufonera mai vangu. Bva ndavaudza ndakutouya. Saka achingobudawo mumba, ndikabva ndatanga kutora tunhu twangu twanga ndinato, ndikabva ndatakurana nemwana wangu, tikabva taenda. Ndakambofunga kuda kumuitira udzima, asi ndakadzorwa nevanhu. Ndaida kutomuendera kune vanhu vanogadzira kuti anyatsokunzwawo kurwadziwa kwandaita. Paindirova vaiuya nemagirlfriends ake achita bonde ndirimo mumba. Ndainyatsoda kuti anyatsokunzwawo kurwadza. Plus wese anga ari munhu akatoramba mwana achiti musikana, plus akusitomboita ngewekumba kwedu. Saka ndakabva ndadzorwa nevanhu, ndikabva ndangoonawo semunhu ndikati aiwa zvechokwadi rege ndisiyana naye, hapana chandoita sei chandinowana paari. Pandakadzoka kumba kwedu, kumba kwauna mai vangu, mai vangu vakanditambira zvakanaka. Asi maneighbors ndiwo vakatanga kundishoropodza kuti wadzokerei kumba kumurume wako, handi ndo zvawaida here kutoenda uri form 3 hure chii, unongoziva vanhu. Saka inini wacho kuti nditobuda panze ndandakutonyara kana kufamba sowaingoona kuti apa ndikutaurwa ndini. Saka zvangava zvinhu zvanga zvakundishungurudza chaizvo. Ndakatomboenda kutouchline kuti ndiwane mararamiro, nekuti mai vangu vaisakwanisa kutiriritira tese nemwana wangu, kutenga mapamba, kutenga kana nani chaiyo yekuti mwana wangu because mukaka wangu waibuda ushoma. Saka ndaiwanzokupa mwana wangu nani, kana kuti ndaizotsvaga kana zvimaorenji zviya ndomusvinira odya. Saka ndakabva ndaenda kutouchline. Ndokutouchline ngoko touchline hakuiti. Ndakasangana nezvinhu zvakaoma, zvidhakwa, vanhu vanenge vachingokuita yese. Unenge uchingoona kuti hapana paka hazvisi kubuda, kutosema chaiko, ndanda kutozvisema. Mumwe ndiye aitouya achiti aiwa akutoda kutoita kusim 2, ukaramba aikutokubudisira banga. Ndopandakabva ndaona kuti izvi hapana kwazviri kundiendesa.
Mari yaya yandanga ndawana ndo yandakabva ndafunga kuenda kunohodhesa tunhu kuti nditangewo zvimwe zvinhu zviri nani ndisiyana nezvetouchline. Kuchengeta mwana wangu ndinenge ndichida, ndinotoda, asi dzimwe nguva ndinotodemba kuti dai ndakabvisa itori nhumbu. Dzimwe nguva ndogona kutomutarisa ndofunga kuti ndinomusiya kana mustriti, asi ndozongoti mwana ndewangu, rega ndimboshingirira naye. Izvozvo hazisi izvo zvinhu zvandiri kufunga nezvazvo mazuva ano. Chiri mupfungwa mangu kuchengeta mwana wangu. Zvekuita mumwe murume kana zvekusangana nevamwe varume handichade kuzviona. Kubva pandakabva kumurume wangu ndikazopindana neye kuenda kutouchline, zvevarume ka handichatode kuzviona. Ndakungofunga kuchengeta mwana wangu namai vangu, because ndo vanhu vasara vega vakandikoshera. Izvozvo ndogona kutopinda nekuda kwekuti ndinenge ndida kuwana kuchengeta mwana wangu, kuti ndikawanawo munhu anotumariwo tushomo tokuti anenge achindipawo for the purpose yekuti ndichengete mwana, kwete nekuda kwekuti ndikuda kuti andiroore kana kuti tipinde mumarriage naye. Ndorememba rimwe zuva ndakatotarisa mwana wangu akarara, ndikafunga mai vangu kuti mutoro watiri kuvapa uyu ndo upenyu hwatichararama here kusvika rini tichidai. Ndakachema, asi ndaisha kuti ndonyatsochema ndichichemera ani, nekuti amai vangu ndo vese vanga ndinavo, vasinawo zvakawanda zvekundibatsira nazvo. Kumhanyira marriage hachisi chinhu chakanaka. Munhu ngaadzidze kumirira nguva, kwete kumhanyira kusiya chikoro achimhanyira zvemarriage. Varume ava hapana kana chavanontombotipa, imbwa chaidzo. Munhu ngaadzidze, aende kuchikoro, apedze, oita zvinhu zvake akazvimiririra pane kumirira kuti atarisire kuti mukomana kana kuti murume ndiye achamuitira zvese. Munhu ngaadzidze. Kuva single mother hakusi kuda kwemunhu. Hapana munhu anombozvarwa achiti kana ndakura ndikuda kuita single mother. Tese tinenge takatotarisira kuroorwa zvakanaka, uchitorarama nekuchengeta vana vako uri mumarriage yakanaka. Asi zvinozongoendawo nepamwe sezvandakaita inini, wotoitawo single mother. Kana vanasisi vanoona patouchline vai musatombovajaje muchiti zoni mahure hechi. Tanga wanzwisisa kuti munhu uyu akabva nepi, chii chazoita kuti ave ipapo.